Ya, ndapedza, ndakuenda kai. Eh, I think ndichangonoitawo zvimadayswo zvishoma shoma namama ndichingoonawo kuti vari kurecover sei. Then I come back. Ah, alright. Ini ndakutopedzawo kuloga zvandiri kuloga. Motikari yekubasa yakatondimirira. Ndikangopedza kuloga chete ndotobuda ndotoenda. Handiti? Eh. Ah, that's good. That's Saka wofamba zvakanaka sweet. All right, yeah. I love you. I love you. So much. Unomhoresa vamwe vese vana mama nanananandi. Unosenza zvakanaka, Ah, undishandire, undiigirewo tuma this and that, my Ah, love. alright sweet. Okay, sweet. Oh. Saka bho wofamba bho. Wasondibudisa. Ah, ndononoka kuloga loga. Ah, vanenge vabaya. Eh, sweet hello. Ah, kachembere kaike karwa pasi. Chitobatikira zvamanje manje. Ende katoti karunoita mazuva saka hationa kunge titori newiki rese tiri pano padeni. Ah, kurumidza baby. Yes. Hai chakapenga ichi zvekuloga nezvekwezvizvi. Hey, baby. Hi. How are you? I'm good. Ah, it's been a while. I miss you so much. I miss you too, my sweet. Sure, baby. Sure, baby. Ah, I like your necklace. Sure. Necklace yawe yakanaka ndakuchena so. Iwewe ingokachenowa. Ah, you are looking good. Yeah, Lady. thank you, my love. Aiwa, we give thanks. Yeah. So, tikuita sei nhasi? Iwewe. Ndingonzwa kungokudoka. Ah, ndinoda kukubhilivhisa unoziva ndakakuudza baby kuti inini panyaya dzerudo usandityire. Handiti? Yeah. Plus ukono kuti chibebe eh, inini handidanani netumwe tuvana tuya ndotoda imimi mashuga mami Yes. nekuti panyaya dzerudo ah, Aiwa, sha ukanditi sugar mami ndotsamwa. Unoti Aiwa. sugar baby. ya sugar baby ya Inzwa ka baby. Manje kumba uku ka Eh, kwatofurira. eh, Unoziva kuti zvaita sezvinei. taura. Inini ndichingonyepera mufesi ndikati shamwari mama vangu varwarisa. Iye nekuziva kuti mai vangu vanorwara neBP ka abva azvibhilivha. Ndapiwa mazimari shamwari yekunzi chienda unoona mama utenge grocery chii Serious? chii. Saka iye manje iyewo abva adedzwawo kutrip kubasa. Handiri kuona. Yeah. Ndikati ko ndino inini ndingatadzewo kurara pamubhedha wangu sei? Saka iwo baby ka Eh. zvitori wise because atosumuka atoenda. Body. Ndatosumuka ndatosiya atosumuka Serious? atoenda. Saka iwewe takuenda padeni. Ndatononokerwa baby. Ndonyatsonokubikira nemapoto angu inini. Ende mirawo nemabhilivhisiro andinoda kuita. Handiti? Ndinoda kukusimudza ndokubata baamiraone ini nyaya dzerudo ndiri mudhara. Ndokuziva. Unondiziva ka? Ndatononokerwa handei izvezvi. Ah, handei sweet. Wata hako? Ah? Are you sure kuti hako? Atoenda, atoenda. Oh. Eh, ndatosiya atoenda. Alright. Wazononoka kuya nei? Ah, transport ndechinei. Ndienda kusuwa. Ndanchiuya but transport plus bharanzi. Zvakarukwa zvakanaka naka. Zvakanaka. Ah, ende ndori chiheavy chaicho icho. But ndakuda zvimwe ka. Zvimwe. Ndezvemari kwezvizvi. 25 chete. 25 ah, saka bho ndikupa ka 50 imwe yacho uzongoita kuita. Ndeka. Because hayi ndinonakirwa manje. Eh, sure. Eh. Saka toita sei? Amen, ndotozwa kayo. Kese katinenge tiri panapa. Ha, kawiki kakanyanya. Kanyanya. Ah, panozvarwa mwana akabuda ndebvu. Ah, ndotodei kasatodzoka chinhu. Ndokonodzoka. Mai inodzoka, inodzoka yasviba. Andoenda wakaenda kumusha. Oh, plus nzara dzako dzada kusotwa futi idzi. Eh, ukuzviona. Because autoite kaniki minaji chaiko chaiko aisiya. Anyway, toita sei? Handizivi iwewe kuti toita sei, tonzwa newe. Ah, alright, rega ndifonere text. Inouya ichitotakura mai manje tomboenda kwatinoenda waisiya. Ipo. Because ha zuva richiripo ka tikamborohwa nefresh air kunze uko. Tozodzoka hedu kwakutonhorera. Plus tozodzoka kusati kwawanda wanhu. Ya, unyepe. Ka privacy kaka. Because hapano pamba ndepedu kapana kuti Eh, tingagarire At least zvedu. privacy. inenge ichidikana Saka wo zvokuti Ah, your step is so good. Yeah. Yeah. Undibatire bhegi. Ndosaka ndakaramba maloja pamba apa. Yeah, sure. Ndakanyatsoti inini zvekuti ndiite maloja ka. Yeah. Vanozoongorora zvatinenge tichingoita. Yeah, sure. Maroja mamero sometimes. Ndakupedzera nhasi. Mwah. Kwe madzoka musha. Kwe wadzoka kubasa. Asi ndabuda iyo. Amai Tadiwa muri kuitei panapa? Baba Tadiwa uri kuitei pano? Munoziva? Jiliva ndiani? Ko ndiani? Handi zvekujairirwa Amai Tadiwa wazvinzwa? Iwe siyana nemukadzi wangu iwo. Ndiani uyu ndipindure iwe. Iwewe uyu ndiani uyu ndipindure. Ndipindure. Atanga kubvunza ndini. Iwe uri kuitei nemukadzi wangu? Mukadzi wako? Baba Tadiwa uri kuitei ko nechemberei? Uri kuitei ndokuparidzira vanhu kwako chitaura. Ndokuchechera kunoparidzira vanhu kwawataura. Iyi ihanzvadzi yangu Iyi wazvinzwa? hanzvadzi yangu futi. Unonyepa ini inini ndakuonai maka makazemberana mese apa. Imimi munonyepa futi. Amai Tadiwa usandijairira wazvinzwa? Newe usandijairire futi. Iwe une chokwadi here kundiisira mene mene iri mumba munomu? Pfambi yemunhu yakadai so. Ada. Pfambi. Eh. You- Why are you doing that? Uri kuzviitirei? Mumba mangu inini. Mumba mangu here? Musha nyangai. Ah ah ah. Wadzokerei. Ah. Iwe, wa- iwe wadzokerei kubasa? Amai Tadiwa. Asi ndabuda ini. Iwe usada kundi iwe usada kundi Jiliva mabhora Iwe Amai Tadiwa. Mabhora Hande pasi kumba ndiani ndiudzo kuti ndiani? Ndati handei kumba izvezvi. Unopenga. kupi? Uyu ndiani Jiliva? Ini Ari kutsvaga ndinopenga ini. mukadzi wake. Mukadzi wake. Ari kutsvaga mukadzi wake. Iwe wasangana naye Kupi kupi? naye? Murume wako. Masangana kupi? Kubva kupi ne Ndati ari kutsvaga mukadzi wake. Alright, akutsvagirepi? Ende mabvepi? Iwe, Amai Tadiwa. Nonsense. man. Handei kumba iye. Hapana kwandiri kuenda. Handei kumba. Hapana kwandiri kuenda. Unonyepa. Hapana ndinokuudza. Hapana kwandiri kuenda. Hapana kwandiri kuenda. Hapana. Iwe buda munomu iwe. Iwewe Ah, kubva usiye. kupi? Ichi terana terana buda buda. Tera munhu wako. Ah, tera munhu wako. Usandibate. Tera mukaenda. Aiwa, buda muno muende ko. Handibve pamba pangu. Obve pamba pako. Nonsense. Ndochii chaunenge uchindiitira ichocho Jilimba? Hauna kuti zvinonyadzisa here?